timbotanga taura zvematini. Unaona pen A. Pen A. Wakaenda muexam. Ukaona pen ichikunetsa kuvhura. Ichikunetsa kuvhura. Uchatovhura papi kuti unyore exam yako. Kukuremera chako uchauti uchinzwa kuidambura noku you are doing the wrong thing. Ukaona by the way ndiri muno mbozi ndachamboita covid test number 1, covid test number 2. Quite one line kudi that one line. Don't need to worry about that. So ukaona uine something even chino ichi maairpods aya ukaona uchinzwa kuda kumatsemura kuti uvhure uchinzwa kuda kuti uyaine dombo guys uyaine dombo kuno gudo rinogona yapana kuti uyaine dombo richida kuvhura zvemukati rigokacha nehwe izvo zvivhurwa so like this. Zvanoda zamusanangwa ndezvokuti ukaona iwewe chinhu chikuburitsa dikita kuchiita pane 3 things. You're doing the wrong thing, kana kuti uri kuvhura the wrong thing, kana kuti uri kuvhura chinhu chisingade kuvhurwa. Ndakatozviona zvinoitika muno kuzvinhu zvatinoona kuno kuna UK. Gaba rebhinzi charo rinogona kukuitira imwe havoc. This is true. Ndakamboda kuvhura gaba rebhinzi netin opener. Ndisingazoita aiwa kune magaba manyuwa nayo kuti nongokweva chu. Ndakangotarisa kuside ndatomutarisa upright ndangoti ndobva ndadosha ndapedza kushandisa tin opener kunodaenda kubva ndaona pane chacho kudhonza. Let's get rid more. Now yandusa matauro ndekudai so. Ukaona zvichikuremera stereke hazvisi zvako kana kuti uri kuzvipa treatment yazvisingafanirwi kunge zvitreatwa nayo. Peni munhu atotadza kunyora muexam nokuti aidza kuvhura pano nobva refill yabuda nobva zama kudai akaona refill nobva chukucha kana akaona chimuromo icho chirimo akati haana kuziva kuti you only press here kuti unyore. Dzimwe relationship dzamuri idzodzo ndozvo dzakaita. Marelationship mazhinji idhongi nemombe zviri kurima zviri 2. Iwe ndochadecide dhongi ndiani mombe ndiani. Ndiri kureva marelationship mazhinji evanhu vari married vanotori happily married vanototi vari happily married kumastreet nokuchechi rinenge riri dhongi nemombe zviri kurima zviri. Hazvirevo kuti vanotadza kurima munda vanogona kurima munda. Dhongi nemombe zvogona kurima munda. Tairima kune vamwe vanhu vasina mombe dzakawanda taivaona chorima vakasi ng'ombe kudhonguko vachitopedza. The fact that wakwanisa kugara nemunhu 21 years hazvirevi kuti uri happily married, you are happily married or you're in a good relationship. Inga uri in a good relationship with your body one asi body yako isiri happy. Iwe zvauri papa your body is not happy with how you look but you are still in your body for 50 years or 25 years une body you see. So kugara marriage long vamwana vanongati success kuti I've been married to takagara marriage 21 years tikabuda. Chinokonzera kuti mufunga kuti you are successful kuti ndiripo. Even vana mai venyu vabereki vedu vanofunga kuti just because vakachembedzana nemurume wavo it's a successful marriage. Successful marriage ne marriage of convenience ne marriage which yakaita cop. A healthy person ne munhu ari very healthy ne munhu ari kuita cop ne munhu ari kungorarama watoti chikuru kufema vese vari 3 vanhu vakaonzi kune vanhu 3 vataona but kuno umwe ari very healthy koya umwe who is just coping ari kurarama chikuru kufema.
nomwe maybe anogona nga achistrugla but vese vanenge vachinzwa so vanhu vari married marriage haijajwe nekuti mafamba makabatana ruoko. Marriage haijajwe nokuti muri kuenda kuchechi mese. Marriage haijajwe nokuti hausikuru. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti vari happily married because havarohwi. Ndiri happily married, murume wangu hambondirovi. So you are using skill yokurohwa. Wamona tichiri kuchikoro taikura chirohwa, ticha aigona kurova neshamu yakadai so. Shamu aigara neshamu yakadai so. Izvi zvata kushandisa kuzvimara ndechekuzvikwara zvakawanda zvandiri nazvo. Mabedroom angu unowana zvinhu zvakawanda because kana usina munhu anokumara unogona kungotenga ichi chechingoku because unenge usina kamunhu anoti uyandikwenye wozvikwenya zvako nechiruoko chako chechiri bhobo lato inongori example. So mubedroom angu chero konde unoriwana ndine chino ichi chandakadyara ichi, very good for oxygen, gavakava chiri kutokura chiri muno bedroom pamusoro pebhaibheri. So ndiri kuti nini taikura tichirohwa sawaiti ukawana kwanzi chikoro chiri sei, taiti chikoro chinonakidza kana tisingarohwi. Ukaita ticha asingakurovi kana kuti anokurova once a month that ticha havarovi but vachirova zvavo hamusati mambozvinzwa tichiri kura taiti ava ticha havarovi ava asi akadomborohwa twice petem. Tasingazviti kunonzi kusarova kudi kusarova kusatomborohwa chako. So umwe munhu anobuda kumarriage yaidigwa mamba madaily onorogwa nomurume anomujinyura zvokumujinyura zvezve oti I'm happily married, murume wangu haarovi. Ukaona uchita zvinhu zvokumanikidzira hazvisi zvako, ndo point yandoda kuudza. Ukaona uchimboti wakagara so zvunze but ndinodiwa, haudiwe, what do you that? Ukaona uchiti wakagara so wombozvunza but anondidere. Mubvunzo uyoyo unowanzo unoda kuziva masymptoms ekusadiwa. First symptom yekusadiwa inobva pauriwe nyakusadiwa wacho. Ukaona mumind mako uchiuya nekamwe kakweza uyu munhu arondishandisa uyu, ndo first symptom yokuti hausi kudiwa. Usaitsvaka kune mumwe munhu. First symptom yekusadiwa kamaindi kakanouya munhu anondidera uyu. Paunodiwa ubvunze. Ukaona uchidya food ukati zvaiswa munyu here izvi uchita zvokutera zvaiswa pane munyu pane munyu haubvunze. Murinzwa paunodiwa ubvunze kuti munhu anondida here no. So iwe ukaona uri munhu yati baby unondida no achiti hey baby unondida here. Even kudhara vanhu pavaipfimbana kuzvibhorani kusango kuya ndideuka kudiwa kwaiwoti waifangwa utokuona munhu akati chao vairidza muridzo vakomana kumushaka vaita chao musikana ruko kana asingakudi aiwedzera speed oenda but akati mataura kono mira ipapo kaniwe mira ipapo iwo omunhu akamira wosvika otanga kumupfimba otanga kutsemura miti achitsemura minzwa iri pedo neparodhi achitsemura. Waona miti yakatsemurwa, miti yendainzwira urombo kumaruzeva kwaita zvamakuita zvezve WhatsApp tichikura isusu miti yepedo nerodhi mizhinji yaitsemurwa. So aibata kadai munhu outsemura obata kadai munhu achiutsemura achibata kadai miti yaitsemurwa mipangara yeye ine minzwa waona yakatsemuka miti yakatsemuka ikashama yakadai ikatsemuka ichitsemurwa nevanhu vanenge vachipfimbiwa opfimbiwa achitenderera negwenzi mukomana ndokuudza mangwana isusu manje takakura tine hama hapana vataipfimba ndokuudza mangwana muti uchingotsemurwa icho chimurume chiri kupfimba chechine demo saka baby muti uchite miti yaiona ndondo miti yeku
miti yekumusha yese waioneka temwa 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 waitoziva kuti uyu munhu atema murefu mupfupi because varefu vaiotemawo pakoru vapfupi vaitemera muzasi minzwa ichitsemugwa tsemugwa waona muti wakatsemuka tsemuka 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 miti yaikangosimba mipangaraya zviri kutaurwa ipapo ansa unodoiona because fact yokuti amira musikana uyu fact yanokarereka musoro watodiwa unodiwa iwo wako uyu unovhunza kuti unondida here uyu muna woda kuzobvunza munhu kuti unondida ukaona murelationship uchinzwa kuda kubvunza murume wako kuti unondida udiwe paunodiwa pabvunzwe saka atichi ukaona iwe uchifunga kuti uri kushandiswa uri kutoshandiswa mukana ndichokwamuri ndichiti guys ndakafuta nawo ndakafuta inzwa ukaona first symptom yekufuta kuona uchida kuzviona iwe wakafuta iyo ndo first symptom hazviite kuti wakaonda wozviona wakafuta zviti unless une chirwere chaya inonzi bulimia anorexia hatezi ukaona iwe uchifunga kuti wakafuta ka kuvhunza munhu kuda kupiwa answer yausingade kuti rega ndinzwe ende ukaona woshamwari yakubvunza ndakafuta ukaiti yes hachatokufarira hauyi kumba kwenyu mangwana so nyaya inotoende kuti munhu akakuti ndakafuta anozviziva takafuta but aroda kuti umuti uri nani kana hai what unenge wangoti wedzere inzwaka the fact that youare asking kuti ndakafuta here zvoda kuti wakafuta wakafuta waungotsvaka zvako nai muromo wangu ndeweblue here kakuti unongori dark muromo ndeweblue wadlaswitire blue fidzo muromo wako ndeweblue take it or leave it muri kuinzwisa nyaya yachona so hanzi kunyanya mipangara yakabva mipangarazve kwanana mutambi kumusha kuti kunana zuruvi kuchinda wakadai kumasango kunana munyani mipangara yaite bhora raipera kuma4 kuti svibei mipangara ichingopariwa mipangara munhu achingopimbiwa pachibhorani miti yese imwe miti yairohwa munenge achingorova muti neshamu zvataugwa ipapo hapana kana progress ndokuudza mangwana dzimwe nguva munhu achiti koreply yangu vanhu vaipfimbana so vafana ipipi makazozvarwa manje kwava nemafoni iwe kupfimbana yedo rimwe effort yaito rimwe effort kune vaitumwa netsamba votoisa signet anoona kuti mwainyara kuenda netsamba unoziva kuti wainokama musoro so kugwiziva ivo taivaona vakomana vechikuru vachipisa bvudzi ravo vaisa mafuta vaseline yozara kuti mafuta vaishandisa aya bint sudani wozadza musoro votora hwero ikwa moto woti making sure kuti hauzvipisi skin because ukazvipisa skin ukaita blister kwakusina zvana kepesi saka uiona bvudzi rakatsva rakaitwa certain shiri rakatsva bvudzi rakatsva vana John Chubadura vane pemu zvaitiwa zvomakuseni munhu aunopfimba kuma3 ende uchinopfimba munhu wausingaziti ari kuuya here but iye aikarwa atongouyawo ende zvaita senge zvine instinct waibva kwenyu kubaradzamwa uchiinda kunopimba munhu ari kuvhugwiko wausingaziti ariko here ezo iwe waingozati aripo pamba kana aripo pamba uchamona achibuda waingoti nguva unongosvika iwe vasikana vachona vaizviziva vaingokarwa ngonanorasa makoko panze panonorasa makoko panze sei kana asina vana bhudhi waimuwevhera but kana ana ana bhudhi unosina shuwa kuti vana bhudhi vari kukuona here mumango samwe so waingoko dzimwe nguva waifamba wakadai unodzoka wakadai uchingofamba senge munhu arasa vamwe vane zvivindi vaiuya kuzokumbira mvura pamba makadii tombirawo mvura yekumwa kana kuti tarasika tiri kutsvakawo kumba kwavanhingi vamwewo Some day, senge ninda sometimes I don't pretend kufudza mombe. Ndotsvakawo basa rekufudza mombe. Oti munhu yafudza mombe. Tetaona baba bana ndotsvakawo basa rekufudza. Ndahamboenda ndikanzonzi Fidzo Mene Magoro. Rega ndikudze pakabva zita rangu roti Fidzo Mene Magoro piyani. Vazhinji hamuzvizivi takabva kupi. Ndahamboenda kumaruzeva kare kumwe kwainzi kumurowa. Saka kana teacher vamwe vandaive ndaona temporary teacher aiva pangakanaka zvokuti but ini ndaimuda but
pandakaona ndikaenda ndiri ini chikoro ndada kupedza kudhadhaya pati ngoza matemporary teacher kachori vanhu izvo teaching kana uri rova teaching kandoenga chori class so unzwadiwa na teacher wetozoti ndogona kutengerwa Wayne Brenner kana Rockstone. Saka ndakasvika pachikoro paya vanhu vavasinganyaendisa bhozi ndanangokurira kuboarding chichichi but vamwe vacho vaendisa kuti mwana kwamapira uchu zvemakala zvanga zviripo but ndasina mari yekuzvitenga ndandingori nemakala mashoma but musi uyo ndakapfeka chishoti. Saka ndaida kuti teacher ndisvike padhuze naticha ndinyatsomuwa but anga akanaka teacher yero ndasvika pachikoro chainzi Murowa. But kune vavindiziva vamwe vanga hama dzedu dziri kupinda wana sekuru seva vaivapo but ndakaenda nekuseri kwandaiziva kuti havako. Ndikasvika papa kavungana maticha ndandakazvipira kuti handosvika pana ticha ndombirotaura nemwiri yechichi but pandakazosvika hana yakarova but papa nemama ticha ona maheadmister apa ndakapfeka chishoti mashoti takabva nawo kuri ndo pandakanzi munonza ndakati kuna vamwe vaitonzwira tsitsi ndichadzivainzani vakatondinzwira tsitsi ndakadai ndakabata shaya ndikutsvakawo basa atarisi fesi mai oda kupimba ticha wakusvika uchinotsvaka basa ndakaperekwa ndikatanga kutsvaka basa ndotsvaka basa rekufudza mombe. That was the only thing chakavaya musoro mangu pakuzonzi unonzani manje apo ndifunga ndikareva zita rangu chairo vanozozviziva kuti mukomana akauya kuchikoro achinyeba ndaigona kunorohwa kumba kuti ndinobva ndati no ndinonzi Fitzoman Makoropiana. Unobva kwani? Kwasazhande. Asati ambova wanzinonzani Fitzoman Makoropiana Sporotuchwane. Ndakati zviti ndonzi Fitzoman Makoropiana Sporotuchwane ndopakabva nickname yangu ipapo. Zvaiva munowanzo kuti chifidzo zvakabva Fitzoman Makoropiana izita randakafunga ndaperegwa nemashoko ndichida kupimba vamwe teacher kumurowa kumarozeve kumucha kwedu kumurowa ko ndakabva ndakasika ndichiti handiri chimufesi chekubulawayo ndiri mufesi wekutown ndasvika mashoko nobva apera ndobva ndagaya kumba kwedu kava takakurira musvondo kavana baba vangu kuFM. Saka yaitonondirovesa nyaya iyoyo kuti wanga wauda kupfimba wabva kunopimba ndaraibva ngoti unoda kupfimba usina basa unotsvaka vasikana usina kana basa ndandiri jobless. So the only way I could come out of this Fitzoman Sporotuchwane Makoropiana. So ndopa ndakaona vamwe sekuru vangu vaidzidzawo ipapo vaidoripitawo zvavo vanga vakuripita ndakaona achiti pekuse nobva ndatarisa kusaidi ndati chamboenda miri akamukomana iwe tibvunze vamwe hatichakadobvunza vari serious totsvaka kune vanoda here mukomana wemombe chichi ndakutomanya ndakadai panazonzina sekuru ndeipi muzukuru kwauya kuno muzukuru kuzondichitsanangura sekuru wangu kuti ndanchida teacher awa too late vazonoudza teacher pane mukomana akasvikanzi fudza mombe uyu saka akaita zonzi ari kufudza mombe zvikanzi fudza mombe uye zvikanzi hafudzi mombe atori neform 6 uyu nyaya yacho haina kwakasvika teacher havana kuzvipila anyway ndakabva ndarova pasi but ndobva zita rokuti Fitzoman Makoropiana. Story yacho yakazongopedzera yadero kubhora ndanongonzi Fitzoman kana vangoda kungoda vana sisi uda Fitzoman unorohwa na Fitzoman Fitzoman Makoropiana Sajhande Sporotuchwane mando anga ari mazita angu angobuya ipapo nangu undonzi Fitzoman Makoropiana Sporotuchwane Sajhande unobva kupi kwasazhande kupi kuseri nyeba kuizite kwambori maambonzwawo zita rokuti Sajhande. Saka ndo atakushandisa paFacebook ndopa zvakabvira but nyaya ndada kutaura ndekuti murelationship yauri iwewe ipapo ukaona uchita zvokufosera hausi kudiwa. Shinga unzwisise zvandiri kukuudza. Ukaona uchinzwa kufosera hausi kuda. Bhutsu kashoma kuti uchitenga bhutsu mushopu uipfeke uchiwa kuda kufosera igokwana wapinda unoita konzi ukapfeka bhutsu uchidero. Mama lazima bhutsu taitenga tiri kwabhata edza mwanangu bhutsu inokwana woda because unoda kuti itengwe bhutsu ndo yege kupinzira ndo taimanikidzwa tipinde.
vazhinji ndo zvamuri kuita. Relationship iyi unonyatsozvinza, iwe deep down unonyatsozvinza ndiri kufosera, iyi bhutsu iyi ndiri kuifosera. Unomera cons chinhu chaimera apa gumbo rangu pamwari wacho. Cons yaimera apa pegumbo ndinayo imwe cons apa. Andigona kufonyera gumbo rangu. Cons yaibuda apa pegumbo. Ma relationship yenyu amakapinda muchifosera yaya kuti afidzwa kuti ndakafosera. Yes akakuti ndokuda. Murume akakuti ndokuda ka. Arevi zvaunofunga kuti ndokuda yemurume. Handidoramba chidzokora. Murume kana achiti ndokuda harevi ndokuda yako yaunoreva iwo. Varume vazhinji kana vachiti ndokuda vari kuti ndoda kuvata newe. But imimi vakadzi zvamunohwa kana tikati tokudai munohwa kurovogwa kuitwa vana maimfundisi. Hallelujah doremiva. Murume kazhinji kana achiti ndokuda ari kuti ndokuda kuvata newe. So murume anokupimba kachiti ndokuda. Vakadzi mira ndikuze hakuna imwe nzira yatinayo. Zvafana nepamba pekuti hatina imwe way yokuenda zvishava ntofanirwa kudarika nepaboterekwa. Boterekwa rofunga kuti boterekwa kumana vanhu vanondida. Boterekwa, let me tell you, boterekwa hapana munhu anokufarira boterekwa. In fact madriver mazhinji anotokutya boterekwa. Madriver even vetumota tudiki nemarori nemabhazi vanokutya boterekwa. Boterekwa inzvimbo iri kushurugwi. Unofura nemugomo so yakarereka taitika tobudarika paboterekwa tiri mubhazi tudongo kuti renizori uchiona mazhanje ekuzasa uchitoona kuti kana bhazi rikangoti kwatuka panapa rikadai hativigwi kungogara mubhazi imomo. Ndo zvataifunga tiri vanadi, hativigwi kungogara mubhazi imomo, todovigwa takadero because ameno tinorescuwa sei. Boterekwa kana musana mamboenda kuboterekwa guys, go kuboterekwa rakusakara but boterekwa kudhara paifiwa kuboterekwa mabhazi ekwayelo. Kune vanhu vakawanda vakafirwa mabhazi. Pane bhazi Yellow Bus Company yaingadwa neimwe nzvimbo yayo yaingoitira maaccident, vanhu vachipera kufa kuti kusvika radobhuroka company yebhazi iyoyo. Mabhazi ekwayelo akabhuroka paboterekwa. Zvandinozama kutaura ndezvokuti but boterekwa pacharo rechifunga kuti rodiwa. Hauoni remotokari dzodarika nepanapa, chero vana president vanodhiraivha nepanapa vachienda kuzvishava noko, ndakapenga. No, boterekwa listen, vanhu vari kupfuura nepauri hakusi kuti vanokuda. Tusajaja kudiwa nevanhu vari kuuya kuda kuzorara newe. Boterekwa, let me tell you, boterekwa vanhu vari kuuya nemushurugwi because ndiwe shortcut. Havakwanisi. Kune vamwe vanototla boterekwa zvokuti vanodhiraivha voenda nekubulawayo. Saka ivo boterekwa ukaona vanhu vachiuya nepashurugwi paipa vachidaisiwa vachidhiraivha kananga zvishavana havakude iwewe. Vari kuda kugurira nokuti zvinovasevha petrol and is the shortest distance. The most uncomfortable time yejeni yavo ndiwe boterekwa. So dzimwe dzenguva iwo zvitarise senge boterekwa yangana mene vanhu vanoda shurugwi here kauti iroad yavanofarira kauti is the shortcut. So imi vanhukadzi mimi kunyanyanyanya nemo vanhurume futi, mufesi kana mukadzi kana akada pei yako iwo zvibvunza kuti pei yangu harisi boterekwa here rokuti undofunga kuti mukadzi anondida pati mukadzi ari kundidira shortcut. You are a shortcut to what she wants. Anoda underwear saka uri shortcut. You are shortcut kuti awane mapepa. You are shortcut uri boterekwa. Rega kuzura ndakapenga ndonzi boterekwa nini vanhu vese vanondida because vamwe vanenge vachinda vana chirunduku havawi nekuboterekwa shamwari. Vanongonanga straight, vanoenda bhoera havawi, vachibva Harare havawi nekuboterekwa, vanongonanga bhoera chifu vakadai. Saka iwo boterekwa unogona kufamba uchizvibvunza kuti nai ndakapenga. So ukaona uchiita kufosera iwo, at least zvavo vanouya kuno munhu agere mumarriage unoziva nemhaka iyi. Nemhaka yekuti murume anouya na3. Kuno munhu ari kurambira murume kuuya na3 kumba. Koya umwe munhu ari kutogarira mumarriage kuti at least unodzoka kumba na3. Vamwe vava vasingatombovuyi. Murundinzisere. Kuno umwe munhu waunorambira iwo kuti akuti pfutseke. Umwe achinodigwa kuti anongoti pfutseka handirovi. So
hazvifanani. Umwana kana kuti murume ndombi anongonditi akefutseke but haazondirovi, wotodigwa izvozvo. Umwe achirambirwa kuti wanditi pfutseke, asanambonzi pfutseke inini, mai vangu vasatombonditi pfutseke inini. I'm off. Ende uchitorangwa. So vese vanenge vanogona kunge vakagara vamwe vachita kanzi vari happily married simudza vanodai so vamwe vachimudza 2 maoko, but uri happily married here kana kuti urungogutsikana. Unoziva kuti ukarara usina kufuka gumbezi wewe hope dzinouya zvokuti ukanzi vanhu vakarara madeko sumudzai maoko, unotosumudzawo maoko asi wakarara chitonho rwako hope dzakauya. Vanhu vakarota madeko uyai kune vayo ndopakazobva kurota hope dzeumambo. Kune vanorota hope dzeumambo unoziva sometimes unorara pamubhedha so pana pamba ndomborara pamubhedha ndoti ndongoona kwaedza kuti ndarotei auri maybe utepetepe unongonza kuti wakavata ukapepuka mangwana. Then koya dzimwe hope dzokuti unonyatsonzwa usenge uri kudzingirigwa wakata wakagwinya so kwakuchitonhora unoziva wakarara wakapfunya uri kumusha kwaya wakarara wakapfunya ndopa zvazvinongoita ukangorara wakapfunya makumbo ako wodorota uchidzingirirwa chete. Haizvo zvaitika tiri vana diki, kungorara wakapfunya chete wodorota uchidzingirirwa. Chinhu chavo chaichikudzingirira hachikubati but chaichikudzingirira chapedo kukubata uri kuhopeko. Saka ukarara wakaita position yekurara so kana wanga une position yekumhanya like ukarara wakati gumbo rimwe mberi gumbo rimwe shure, matiziro awaita kuhopeko I don't know zvaingoitika. Waiti ukarota uchidzingirirwa hachikubati ngodai bhapa kuona ndachitiza ndaina rara wakapfunya. Saka hope dzemuna June taidziziva, muna June ndo mataiwanzwa kurota tichidzingirirwa tichi imbwa dzichikudzingirira apa unenge wakapfunya kabhuskotonhora wakapfunya. Brain yako yaiti listen uroda kumhanya but position yauri ukarota uchimhanya haungambochisii chinhu chiri kudzingira because wakapfunya andona. Saka kana wavata une tracksuit ndofunga unotorota uchidori Usain Bolt wavata netracksuit. Kana wavata uri musvo usina chwakapfeka komubedroom mangu makuita zvimanhonzi sei kwakuti kana ndodzispray pane kanhonzi kanenge kamosquito kunokoita mamosquito so ndokarova ndakarova neruoko rwangu. So iwo murelationship yauri unozviziva wakatombozvibvunza roveri rutatu kuti but munhu anondi hanzi iwo unondiderei. Unoziva kuti kana uri munhu ari murudo haunzi baby ndada kuti mboita break, I need a break. Zvasiyana nepabasa nekulunch kwakuti imboendai kubreak munodya iwe rudo chako chaigo hakuna break. Vanhu vakauya vakati tokuurayai moramba muchidanana behind their back. Hausati wambozva kuti vabereki vangu havakudi baby ngatimbosiyana. Usanyepekwa. Rudo chaigo hakuitike break. Hazviite. Munhu akati ndoda break, leave, don't come back. Munhu akati ndoda break, ukaramba uchifosera hako hauna kuchifosera. Listen, vamwe varume zvanoita kana vakunakidzwa kunze kwanokunza kuti mai mwana ngatimboita umwe kwake iwe wodomira pa waiting list iwe kwake umwe kwake iwe kuita umwe kwake chako wakamirira munhu kuti achadzoka kuti munhu achauya. Pana ngada kuitwa requesta futi tione. Pana munhu requesta pana requesta pana munhu requesta pana aende piko requesta futi wa kana kuti chiwi chako changoramba ku request. Ndaona munhu requesta pana hai wavo anzi chi natone 2 more friends right meno. So
here kubvunza munhu kuti unondida here kubvunza munhu kuti unondida here iwe ukaona bhutsu uchitenga mushopa kumana kusara kwematenda food even matenda food achona ndo bhutsu 1 yatati kana tichitenga mushopu waitanga urudunura tambo unopinda gumbo rakatarisa pasi rakadai rozonosvika mukati rozobhenda rakadai wozodai kuti uromamzoro mozasi uchidhonza dzimwe bhutsu dzakadozoiswa chitambo chekubheki chakadai chokuti udhonze nacho upfeka. Yes, unless relationship yako riri tender foot ndo ratingavona raunotanga wambodai but relationship inofanira kuita senge glove kana kuti patapata. Murelationship inofanira kungonopinda so glove kana rakadai so zvese zvinoita ruoko glove rinoita gloves zvese zvinoita ruoko glove rinoita. Asi ukaita mistake ukapinza zvigumwe 2 muchigumwe cheya 1 ukada kuti uchidai ichi chimwe chakastretchwa because wapinza izvi zvigumwe 2 zvapinda munofanira wapinda ruoko 1 kana kuti ukaita mistake ukatora rokwa left gloves ukarisa ku right ukadai saka zvimwe 3 zvezviri uku. That's all. So relationship yako iwe ndio unoiziya utano hwayo. Vamwe vengoda kuzonobvunza doctor pastor ndoda kubvunza kuti marriage yangu iri right here kana murume wangu kana ukangona kupana kana hausi kudiwa zvokuti iwo ndoda kuzotichiita se by the way vanonoka kuya ndo marizatsa ndaita covid test nozwa dinino zvo ndikangoti hotsire Rona, is that you? Rona toreva covid naiwe Rona asi ndiwe unoshinzwa pauro pachingoti kuti naiwe Rona ndiwe saka takapiwa zvimuchina zvokuzvitesta ngona chikabuda mutaro 1 pana C apo kurati hauguli chikabuda mutaro 1 pana C hauguli chikazobuda chakadididi so ndachita izvo amen. Nezveropa zvimwe zvangoita testwawo zveropa kuti kwai ukaona chadini ye kudi but tiri kudzoka pano so ukaona iwe uchita kumanikidzira anything zvanomanikidzira chochikoka chete anything chaunoman even ebhaudhi charo zvinhu zvacho zvinofangwa zviviri chikaita too loose chinovhinza. So chivharo kana uchida kuvhara kana kuti camphor creamy uchida kuivhara ukaona uchiti uchivhara so choramba chingotenderera asi wavhara kureva kuti kana mune liquid ukadai so inoteuka. Chinhu chinofita chaicho marriage yako inofanirwa kuti chero mhepo haipindi marriage yako inofanirwa kudai so nyange ukadai deuke nyange ukaisa liquid deuke. But dzimwe relationship dzenyu dzakamira so dzimwe dzotori wese ngandivhure camphor cream yangu ika ndikushandise ndikupe example dzimwe ndikadai so ndozopesana yanimbozora zvangu camphor ndanengwasina kumbovhara tichitaura chizora mafuta. Dzimwe relationship dzakatozotori wese dzakadai so unoona munhu achida kuvhara ndezvegreen ka igreen yose saka unoda kuvhara relationship yako like this pachivharo chekemfa vamwe venyu marriage ndo zvadzakaita so ukachimubandikidzira urikuona ndamanikidzira chakwana but ona gap riruku i relationship iyo vanouya nokunokuva vanhu vanodanana vava ona unzi aiwa anofanirwa kunge ane chivharo chegreen mufesi uyu saka iyo igreen chase green chivharo chekemfa igreen but vakanga vachofanirwa kuita rectangle so iwo kuvanhu iwo you may look perfect like this but deep down ndonozati but murume hasi kundipa bonde ka ende zvazvinozoita manje mukasiyana manje unosara wakadai urikuona kemfa yazara pachivharo ichi imwe kemfa yasarira uko ndo marelation kuti taiti vanodanana isusu koya andiwana taiti vanodanana. So it shouldn't matter how people see you because vanhu vanongoona zvavanodaka even okay unozati yakadai so kemfa iyi yakadai so yavharika zvakanaka na perfect
rimwe rinouya roti ona magepo aya so don't worry about what people see, because rimwe rinouya roti marriage hanombosimba ona gap iri but gap iri haritomborevi chunhu reke pacampfire haideuke chero zvaita sei. This is an example of a good man. So if you worry about what people see pauyu vanouya even pari perfect example pane gap, ona marriage yako haisi perfect iwe ivo yavo inenge yakadai so marriage. Aiwa chivharo cheu chofanirwa kuita green just because chivharo chekemfa ndechegreen hazviroti wakutora chepabint sudanish unoisa apo. Chofanirwa kunge chiri chegreen, yes tabvuma, but chofanirwa kunge chiri a good shape as well inovhara chi iri kuvhara iri kuvhara so imimi manje squad zhinji you worry so much ko vanhu vagoti kudii, vanhu vanoti kudii, vanhu vanongometa musoweti. Unaona musowedhingi papapa vazhinji techidongoda nyama paya pamuchato wako papaya unoziva techida keke tiri nana zvishavanduka chandinyanyofarira pamuchato inini keke ndoda timetable kuti keke rochekwa ngoeko chero pabirthday rako iwe pabirthday rako vanofarira kuchembera kwako nekukura kwako vaviri vazhinji vanenge vangovinga mabhebhi fudhu nedoro pabirthday. Iwe vanhu vakauya pabirthday pako havasi kufarira iwe uona fidzo savanoti vanhu vanouya pabirthday vako vanofarira kuti vararama 40 years. Are you sure? Vanokupa certificate yokuti oh you're 40 now, hello you're 40, come give her. No. Half the people there vavinga food vamwe vangoyozoona kuti chii chakapfeka. Vanofarira kuwikwa kuvanhu vakakuona uchipotsa wafa last year uchigwara ndo vanenge vachingori 2 vana vako kana kuti mai vako vakakuona kuti wakapotsa wafa last year ndo vanofarira birthday rako. Isusu ana fidzo teta vayazongoona vana Joyce vana Prudence papati penyu chivazoona na Joyce nyamudoka tetangovinga vakadzi example kana uchida kuona kuti even panhamo pepe kaudaona kuti panhamo pepe vanhu vanochema newe havachemi newe vangane vakati wafigwa kuti ndoda hangu kuziva mushangu ndichizogara nevana vake vafa vanochema panhamo vonoviga tambodzokera ko zvamamuchema tazinga muchazviuraya ko vachigaraika pano forever hanti wafa mundichengetewe kama muchichema ne no vamwe inongori jema newala ijema newala ozainzi jema newala. So iwewe wakaona wafirwa kana kuti ukarangwa nemurume half the people yavanenge vachiudza kuti murume wangu anga achiura vazhinji vauya kuhohwa nyaya. Vamwe vavo urido vanonokera ukakurumidza kupedza story yako ka vanoda unonyora pafacebook kuti imi ndandichitoripo arambwa hachina murume vamwe venyu iwe uchiri single kwaita murume kunoku iwo murume wangu anga achindirova. Stop wasting time. Hausana mbonza kuti vamwe vanhu vanenge vachiudza nyaya dzako ka they can't wait kuti uchipedza, not because vakubetsera, kuti vakurumidze kutobudza ende vanobudza the right person at the right moment. Hanzi wangu achidya no ndanchidya maswiti ndemaswiti angu andofarira kudya akadai maswiti aya anoita blue. Vana vangu ndovanokandidzidzisa kudya maswiti eblue, maswiti emanga. So tiri kuti kudii wakaona iwe uchiita zvokufosera. So saka fidza uri kudii listen, nyangwe achikunakidza sei, nyangwe uchimuda sei, ukawa mwoyo wako uchizvibvunza anondida iyeyu hakude usually kanyaya kari right ka voice kari correct akawanzi kuva loud. Voice riri correct hariwanzi kuva loud.
hariwanzi kuva loud. Hands it hurts so bad, especially from the one you trusted. Voice riri correct inowanzo kuudzira kure kure. Hello. Moroi. Mona mutsamiro wangu. Kana wanda Eda. Wona chimutsamiro changu. Chinotefa. Chimutsamiro changu. Muri kuti kudiko imi? Hello. Hamusi kuwekwa. Asa ndaisa volume. Ina ndamashuwa kenye. Volume iripo vaenda. So saka nai pepe uchandiroora rini? Ukaona uriwo unomubvunza tachakuroora rini, haasi kuda kuroora. Ukaona uriwo uri kubvunza munhu kuti uchandiroora rini, haasi kukuroora. Well, haasi kuda kukuroora, haasati ada kukuroora. Munhu anoda kuroora uroza kuti you're too fast for me. Ukaona ari too fast for you, hamusi musame league. Munhu waunoda chaichai akabuya muchidanana munochata next day, munoroorana 2 days. Hausora munhu akadanana last week vakachata next Friday. Vanenge vasangana so vanhu inazve tite ndichangobva mune imwe relationship. Asiri wako iwe. Munhu wako chaichai akabuya uri une chikomana right now, vazhinji venyu mune maboyfriends, hapana ari single. Kukauya the right person wadova single. Wakambozviona kuti dzimwe nguva unosangana nemunhu wogoita single within 10 seconds wamuona. Kuita single so are you married? No. Zvino relationship inongori ring yekuti ndisapindiwa. Iwe Jesu akarambwa naPeturo. Chomborisati chati kokora. Jesu angatonogwa 3 times. Iwe kukauya the right person iwo right now. Unoramba murume wako unoramba kuti uri muna murume. No, akangondimetesa ndikangogara naye kuti vabereka vangu. Iwe rikave riri zimunhu rine guma safidzo rausingati you need to respect other people's wives. Unoziva ndine murume here inini. Prince Charles wakabuya, no. In our culture you just stay with men. You know what. Iye musoro bhangonda naye murume kana mukadzi anogona kunga ndisikuti vese anogona kunge ari just the right person away from dumping you. Vamwe vanongori newe because padhuze navo hapana kwetype yavo.